Iwe akarara sei newe? Andibata mukugwa vakararani. Kupi? Taigara mumba kwamwe na zvakaitika rini? Na 2021 ndikawatanga kuuya vachirarani. Akakubata achitishi akasvika achikukonza kana kuti ngokubata? Akasvika wakati wandikonza ndibva ndaramba. Watozidzoka ndiri mukicheni pangu ndipinda ndinenge ndakatokota mukwasha kuti undibata pazvikaita murungu pasirani. Akakubvisa Brugwa? Inini ndizvisive changamira kusvika pese vanoti ndinoenda kumba kumurume wavo iye asipo handina chandomboenza kumba kumurume wavo nyaya kutaura ndikutoishamisika uyu hanzvadzi yangu ndamboiudza todoenda madhii nokuda kumurume tikuenda kuti kumusha kwenyu tsvaga hama dzenyu toenda kumusha kwenyu tokurukura nyaya ine hama dzako ndokuti panapa hauna hama hapana munhu andotaura naiti nyaya iyoyi next door najaisi ndiri kuti inini wada murume wako siya zvechihure ende kutendera kuti wevhurwa Brugwa achikubvisa Brugwa wakatendera chihure uri wrong watozvinzwa kubva nhasi siya izvozvo. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Chikonzero chandakakushedzera ndechekuti uyu mwana wenyu ari kokutanga. Uyu mwana wenyu ari kokutanga baba. Vakatongwa mudare muno. Vatongwa mudare muno. Ndobva paoneka pachinzi uyu akavata nomuroora wenyu uyu ari kokutanga. Ndozvaakatsanangura muno. Uyu tamubvunza panapa uyu nomunina wake uyu tichivabvunzanya akati nyaya handiizivi. Muroora wenyu tazomubvunza apa uyu akabereka mwana akati nyaya ndoiziva. Saka chazoita kuti ndikushedze ndechekuti vanhu ava vana venyu ana baba wavo ndimi munotungamira vanhu. Saka toda kutaura nyaya imi muchinzwa kana mabva panapa muenda kuita postmortem kumba. Postmortem kumba yandikuedza kutaura ndeyekuti ndeyekugadzirisa mhuri iri kufamba pa-wrong side, inofanira kudzoka pa-position. Zvichireva kuti imimi kana muri vana baba munofanira kupureya role ubaba. Saka kana tichitonga vanhu totonga tatarisa ramangwana kuti muchazovei, chii chichazoitika mangwana. Mainzwa nyaya ndakushedzera? That's why ndakushedza. Hanombokushedza kuti ndoda kunakidzwa nemi. Ndakushedza ndichiti. Ende panapa tinotaura zvese zvinosvika pakupedzesera. Asi tiri kuti dzenyu nzeve dzokunzwa makumba mozoenda kugadzirisa umwe musha. Ende vana ava vachiziva kuti ana baba ndimi. Ende varoora venyu vari kuseri kuvachiziva kuti ana baba ndimi. Ende hazvichinji. Saka ndichabvunza mubvunzo ndebvunza imi muchinzwa. Chenye nzeve dzokunzwa but ndoti kana maenda kumba munogadzirisa nyaya yekuti zvive kutanga nokupedzesera. Adzimai venyu vari ku vangu varidziwo vana vasara kumba. Si imi makakwana munofanira kupindura izvozvo. Iwe akarara sei newe? Andibata mukugwa vakararani. Kupi? Taigara mumba kwamwe na zvakaitika rini? na 2021 ndikawatanga kuuya vachirarani. Akakubata achitishi akasvika achikukonza kana kuti ngokubata? Akasvika wakati wandikonza ndibva ndaramba. Watozidzoka ndiri mukicheni pangu ndipinda ndinenge ndakatokota mukwasha kuti undibata pazvikaita murungu pasirani.
Akakubvisa Brugwa. Ukaudzani? Papa ndinaona ndikaudza vati vangozvitara ndinomuramira ndinomukukurai. Tagara ndobva wazoita zvibasa zvoitika sei futi? Asi Bota wake vachiti mukangoramba zvinongozikanwa muri munyani kuramba munoenda mbakwenyu vanhu varambaita ndizvisiye munokuramba kwenyu. Saka ngapota achiraramisa. Achiuya ndinonazotika ndimudziwa murume wangu ndozvaakamba pota achiuya achiita kumba wangu murume wangu angobuda achitakura achiuya kumba. Chachiraramisa. Mainzo. Vhura mai mazvinzwa. Ndisu taita zvokutsvaga. Wazvinzwa iwe? Unochokutaura? Taura. Unombera maoko otaura. Ndinobokana nezvari kutaura. Kana vataura vachindibvisa mugore ra2021 ndakaenda ndichirara navo kumba kwaamai kuti ndokwautaura vega. Inini handizvizive changamire kusvika pese vanoti ndinoenda kumba kwomurume wavo iye asipo handina chandomboendwa kumba kwomurume wavo. Nyaya kutotaura ndikutoishamisika uyu yezobuda nhasi uno pa2021 nhasi uno ndodanga kuzvinzwawo pakubudikira nyaya yakadai sei ndobokana changamire. Handina chandinoziva handina chandinoziva chingadenda ndinesipa unowa ndichimbonzvondombofaraona kuti azviri nhasi handisipi nawo handifari nawo hatizoona pangu kusvikira nyaya yakadai sei chinosvika ndechekuti ava vanhu ava murume nemukadzi uyu munin'ina wangu vari munin'ina wangu gore ra2018 uyu munin'ina wangu yakaparadza musha wangu handiti saka vane kufunga kufunga kuti vamwe ndimi ndicharivenja ndichadzosera zvane zvakandiitei ndopfungwa dzakagara zvofunga but nandina handidara tanzwa kuti vanhu zvakatanga 2021 handiti naamai 2021 ndopakatanga amukapedzisira kurara 19 uye pari pari mbavada kugara kumba kwangu mukasusa manzo eba panze makaya mukasusu kumba kumunina uyu ndandiri kutokumbira kubvunza kuti vari kuti ndakarara nawo nguwai ende vabvunze ndokumbira kubvunza kuti nyameni ndakarara newe nguwai ndoyamba nemurume wangasikunotoondochiarayo zvakaita broda vari kuti ndinoenda kumba kwekumanheru murume wasiwo kuma8 ndokumbira kubvunza paanenge aenda kubvunza kaiva ndokumbira kuti murume nyane ndaenda kupi kuma8 pandinoya kumba kwenyu shoko yamuri kutaura makanyemjerana zvarini makaguma kuirana zvarini nokuti apa mabvunzwa kunzi vada kuzoti makaguma kurani rakapera takaratesi babasha akatikakatesi njiyaumboatinongorambaauraya zvamaitaura naimai kana muchitinayo yakumba kwenyu ndichitaura nyaya yekuti ndinokuuraya inini handitika saka imene shuwani mwana chase ndibve kumba kwangu ndichiti ndiri kuuya kumunyikidza kozi kana chindokuuraya kuda kuti kumunyikidza ndoenda kumunyikidza murava makachengeta nyaya yekubva 2021 kusvikira 2026 gore rineri saka ndangonyarara ndishuwa ndichikumanikidza kuti ngatikarite sechete babasha vanoya kana banonto vakabuda nabamnenge vamusingaemba kutambira usiku kuna maini yamalonzi amuchiti muchamba kwemuchiti tera tichitwere malonzi inini ndaye unotambira kumba kwenyu muna amene mailonzi chitongotama noshandirizwa ndochokuti dai maini mailonzi avacho vakekwanisa kuzvimira kuti zviwa ndakaenda kumba kwanu kumanheru inini zvavarikutaura ngenava iyaya Saitika fete taura. iyaya vakagara pasi Takunza zvakutaura. vakavirirana kuti vataure saka vanongotaura nokuti vakataura mastatement ekuti mukadzi ndiye anoteerera pamhambo saka nditaura but chavari kutaura chasandikana chandoziva kana kwana asi kana vane umbo wangabuditsa umwomwo nokuti kubva 2021 vanofanira ndine mamessages nokuti fana vangana ndinofanira kunge ndine kana chavanacho chinoratidza kuti zvechokwadi kumba kwangu unoziva kuti panoitika zvinhu zvinoita muritu unoita muri vangani hapana chitatu unoita muri vaviri saka umwe wako ndiakutaura kuti vauya kupa
cherara tese makatanga kundibvisa Brugwa mataura mazvode tinokurambira kana ukaenda ukataura nyaya iyi ndokurambira kana kukuuraya wawairana naye wacho ndaya kutaura izvo ndiri kuti mimi takakutaura mazwi akafanana neyaya ini ndikubva munhu wangu andifunge kuuraya munhu ndokuti kutanga chechipiri pari kuti zvanini ndakavabvisa Brugwa ndoziva ranofika Brugwa rake zvaisini but inyaya yachitongo pari kungondinyipira nokuti handisi kuzviziva uri vangani nini kumba kwe tunyeberweni kumba kwedu tiri vangani kumba kwedu tiri vanakomana 4 saka pa 4 iwo ndiri kunyeberwa ngani ndokandataura kuti ndichiti zvone zvinoita sekudaro nekuti 2018 pane dambudziko rakaitika kukutika kumusha wangu kubudikidza mumwe wangu anditika saka padambudziko iroro indakangori nyarira sabva kudambudziko iroro ndipo pani kufungira nokusvika panhaka tiri pai nhasi ndikatibvunza kune wambosudza roka kwada kuti musoro itangani sikwadinyaike mukomana uyu ndakatanga kumuona kana ndabuda pamba inini anondomuona ndakubva kwandenda ndomuona chibva pamba pangu kana ndiri pamba atsike pamba pangu kati indoita zvokuruka waya nditiri makusenisa ndatobuda anomira pakuona imba yake ndatomudzidza manje unhu ake otese ndikupamba sei ndoenda kubasa ende kubasa iko kune chizoti munhu amira akatarisa kumba kwangu ko nomaonera ndiri kuzviita ndodzokera kuti kumba kwangu ndomuona achitobva kumba kwangu ndosvika ndoti madzimai kouya anga achide ikoti angoti ngatimbokubvunzai nyaya iyi yakabvira kare kuti azotaura mukadzi uyu ndakamuudza kuti mukadzi nyaya iripo ndekudeswa nyaya iyi yatagara tichinetsana iyi kana hanzvadzi yangu ndamboiudza kuti toenda madhii nokuda kumurume vakanditi garisana musaenda madhii ndoona kuti nyaya yataenda kumadhii ndokwandoda kuenda kumadhii kana zvabuda kumadhii tokuenda kuti kumusha kwenyu tsvaga hama dzenyu toenda kumusha kwenyu tokurukura nyaya ine hama dzako ndokuti panapa hauna hama hapana munhu andotaura naiki nyaya iyoyi ndakakurukura nehama dzako nyaya yangu yakasapera zvakanaka uri kusara kupi kuhama dzako ndakuti nandipari ikwenini zvesho vakachena vachichema vachipopota mukoma wangu mukuru akabva kumba kwake achifungidzwa ndokurova mukadzi nhasi ndingarovi mukadzi akati ko chiku ndakamutsanangura nyaya zvanzi aiyewo imi chigare zvakanaka muenda kumadhii motsvaga chi hama dzomukadzi wako moita zvamuri kutaura foja ndiyo ipisei foja nguva iri kukwana saka takapinda mumba tarara mabi angu haana kurara ndakazonzwa akundimudza balingoni ndakakudze chokwadi hamundirambe ndakati ina hamundirambe handikumbokuramba unenge wasunungura mwoyo wangu ndodinenge wataura chokwadi munhu anotaura chokwadi kureva kuti haachaita mabasa eyake ndoko wakabvotora pese pametaura peve tichinetsana zvanga zviri zvechokwadi zveshomukomo wenyu anouya achiita se achirara nemi makabuda iri kubuda zveshuwa pamba ndobuda nyangwe pandikaenda kuflo chepo chepo ndaenda kutengesa foji zvakaitika ndabva kutengesa foji bvudzi yake mudhidho ndouziva manje ndakabva ndaona mudhidho bvudzi pamba pangu atsike pamba pangu ndakabvunza kuti ko bvudzi yaibva kubiko zvadzama wabva nditi haibva kugadheni chichi asi bata inombodzika kana kugadheni kana kupi yangosvika pamba pangu ibva ndonyaya iripo changamira ndafunga kuti nyaya yaita pachikama asi yaita pachikama pabuda shoko rokuti wakatiwo kana vanhu vouraya nyaya yakaita police case hayoite zvakanaka saka kunge pasebho rakabonya apa ikaifana kuti ingora zvirikutoita muramwaro unoona zviri zozviri nokuti kukakavara kwavo tototooni kutakudza kukaerensa kuti vavo maakumba ende uye hachamira futi anombota zvinenge kuenda kumapurisa kozobuda nyaya kuzi yakatichidzira kuti paurani ndokuuraya haitoita zvakanaka nyaya murota yakanaka asi kuti nini nditaure zvone ndakati ndouraya munhu ndonge ndakasvika anditeka ndinini kuti kana titoenda kumapurisa angaayeni nokuti handina chandakaita anditi saka ndichi nzenda kumapurisa panyaya ndisina kuita ndaida kuti umbozwa zvataura ndinomunawo hanzi wanzwa zvakataura ndandidopapindura taura ndandidotaura pokuti uyu munina wangu anditeka kana ndiri kuenda kumake mamovement asinganzwisise
semunina wangu uri pakasina nyaya yakadai aidini kundibvunza tonoese kuti zvikafamba pangu zvandisina kubvisise semunina wangu anditeka ini nyaya ndozoite kukunzwa ndakunzira usvikuenda pasabhuku kumutongo uchi kubudikira nyaya yakafanana neiyoyi amunozvonodzi wanga asikakubvunza pamusoro changamira ndakanga unotaura kuti nyaya isi yekutanga mukoma ndarigumutsura nomukadzi womunin'ina wangu ini uyu achiti madzimai yangu akandisira makondomu ekuti hanzi ndofanira kurara neni iye uyu zvokuti kana kadopikisa foni yangu ino mari iyi ndofonera munin'ina wangu nomubvunza ndinombomutsuura here munhu kumba kwaamai. unoona pano matikuti zvataurira zvakapa kuti iyi nyaya mukati manzo ikada yanga isina ukama mukati kana isusu tasingambosora kushedza mambo vangu majajiment nekuti pamunopomba muri vangani muri 2 wanzwa pakupomborana muri 2 hatigone kuwana witness anotaura kuti ini ndakavabatira vanhu avo kuti pomborana iso hawanike kuti pa2 hindi panowanika 1 anotaura kuti shiwa takaita sei takapomborana iwe kana ukatoramba zvako apo uchidaiwa kuti kunyeperwa usati akubvunza apa kuti muri vangani kukumba kwese iwo ndochinanga uri 1 iweyo sei unanga uri 1 imakawanda kuda kuti pano zviri panopfungaira pane chi pano utsi muri 4 kai taura ndizvo zvandataura inini mari zvonimbamiri kwese vanhu nanditeka inini ndakareza point ndakati mbamiri zvatiri 4 munin'ina wangu munhu akaparadzira mushandini mushure mokunge kutachira kane mukadzi wani aiwa mira bomira pavati pataura gurupa kudzokeredza pamusorera kuti manai vakamira zvinoratidza kuti Babamukuru takawandisa mune thinking ngani dzamunoziva ndosaka ndati madzimai vangu varikuonda kana mukabvunza ndiri nao ndogona kunyepera. Alright, ndamenge ndichiteerera muchitaura misa namuchataura wati munin'ina wangu akaparadza musha wako chii chakaitika? Yakaitika kunin'ina wangu inini ndaishandira pagusta apa akadana nomukadzi wako akadana nemukadzi wangu aichidana nemukadzi wangu ndaiudzwa nevanhu nditi vati usade kundipesesa paugama iye anenge ari nemukadzi watoisa anenge ari zvatokwana ndo zvaanda kunzwa chetezvo zvimwe zvese zvanga kutaura zvanga zvakanaka dawarega kutaura muromo iwo kunge wakatonyanya yako yanga iri right iyo yawataura chete kuti munin'ina wako akadana nomukadzi wako watodona dismiss ibva yenyu asikana ndosara ndipesa nemi endai panze chiendai panze muti kutaura chisina nguva yekutaura nemi mainzwa nyaya muri pakati nyaya kana ndikagara ndachimbotoesa kutaura vachitaura naachitaura mashefu ava achitaura but nandii zvandachitarisa zvese zvangachitaura zvanga zvakanaka but zvaitika apa ndezvokuti uyu paapesa kutaura achiti ndakauya akarara nomukadzi wake ndopaaita problem zvaratidza kuti uyu atsividza nokuda kwaizvozvo that's all saka hatina kukuenda saka taakuti tangokushedzai kuti muone ndo matongero atinodziita nyaya tikudzidzisa kuti nyaya dzinomira ndopafa nyaya iko aifanira kuramba achitaura tochizotonga tichimupa utongi hwake hunoenderana nokuti aenderei kumba kwomunin'ina ndizvo zvataifanira kuita but nokuda kwokuti mwana wenyu paasaura kuti uya akatsidza imba yangu nokuda kwokuti zvaratidza kuti uya ukaitiwa chakaipa usatsidze nochakaipa unotsidza nochakaita se nochakanaka ndo zvauraya mwana wenyu ende tu kana maenda kumba uyu momudzidzisa kuti pano zvinotaura ndakabvunza last time pauya panapa ndikati sewaya nemukadzi wainga zvikanzi nokuti murume imbabvu yangu uruzvinzwa right nyaya yakadai so haina nidi yokuti adzimai vake vauya muruzvinzwisa zvake ende tu vana ava vana vei vano munhu 1 havafanira kuita zvavari kuita izvo mukanzwa pano patakushedzera inyaya yekuti demo rinotenderera pari vana demo izvozvo rinotenderera saka ndiri kuti imi ana baba vacho durufu rusati rwauya hondo isati vaya munofanira kunopedza hondo kumba yokupa mademarcation kuti iwe tambira apa apa ibva apa ende muchitaura sana baba kuite zvekutaura zvokutya vana
Munochokutaura taura. Hatina chokutaura changamira. Zvokutaura munazo asi zviri kumba kwenyu. Muenda munotaura mukumba kwenyu. Zvokutaura munazo handiri manzwa vakuru vese vanga vachitaura. Ndakanyara ndichinzwa ndikati iwe taura kuti fete iwe taura. Naachiteerera zvangu chiona kuti no pane nyaya ndepapi. Saka nyaya ndaona kuti uyu paya muruwa napo ndipo kuti paataura kuti 2018 right plus already pano zvanisina kutaura kuvakadzi vaya zvavasingagoni kuzonge vachiziva muupenyu vasheedzei because zvinozoita problem. Kutora nguva nemi kukusheedzai kusiya mabasa enyu kukupai last respect yokuti toda kuti vana vasatemane ndepo kuti vana vagare zvakaita se zvakanaka kuyo tino zvatinorapa zviri hatina tinongoda kuti tigare zvakanaka. Iwe mukadzi wako achipinda hati unomuda mbeva dzepamba makonzo asi handisi kuti andati mbeva dzepamba makonzo noti ende unonyengwa panext door naJaisi. Ndiri kuti inini wada murume wako siya zvechihure ende kutendera kuti wevhurwa bhurukwa achikubvisa bhurukwa wakatendera chihure uri wrong wazvinzwa kubva nhasi siya izvozvo. Wanzwa mutemo unoti kana munhu iwe rape case waifanira kunge wakaenda kumapurisa wakanosungisa munhu akakurepa because hapana panoitwa bonde risina kuwirirana ichireva kuti changa chaachijaira chokuti no zvandinakira nhasi tamboita zvezvokuba chiregai chiende. Unoziva here kuti kunyenga kwomunhu wokuba kunonaka stereki ndo zvokuba. Unoziva kuti kana mudziyo uri wako unonyatsomusesekedza zvakaita se zvakanaka but kana mudziyo usiri wakoka unenge uchita tima iwe patima wakadzi vacho ndo zvavanoita se ndo zvavanoda. Saka kubva nhasi siya izvozvo iwewe wazvinzwa zvazvatoka muno asi hazvinei newe zvinowanika hazviite kuti avapesani vatadze kumhoresana vanomhoresana asi ndichataurana nababa venyu ndo basa ravo chibva yenyumba endai panze.